There is a shocking picture aiwa rutira pasocial media rikuonekwa kuti a patient aiwa anoonekwa kuti akanga akavhunika ruoko sera muri kuona in the video aiwa anobuda panapa achiona instead yekuti ave plastered aiwa his hand was supported by card boxes. Mashoko akubuda panapa vanhu vachiti aiwa these guys aiwa they've squandered the state resources. Mamillions avaishandisa vachitora vachikwira the most luxurious planes vachienda kumabusiness trips aiwa workshop they were just looting. Sarapinda mashoko mdanyura kuna subscribe or like or turn the bell icon. Tupinda pahendo BBC wakona danyura checkpoint $60 million looted the first lady kunundo. Yet there is no life in our hospitals. Some few days ago there was a fatal accident that claimed 24 lives. In a situation where you need helicopters and ambulances, we didn't see any. Only when there is a campaign rally, that's when we are told of helicopters, ambulances that are said to have been donated by Russia. Tomash panobuda panapa wanachita aiwa tarisa this situation mukaona kuti aiwa these citizens vanoonekwa kunzi vanokasangana nenjodzi kana netsaona voonekwa kuti aiwa ngati mune situation yekuti anovhunika ruoko. Panguva inoi mukaona accident yakaitika yakabva as a national disaster hapana kana ambulance yakambosvika even a helicopter ichizorescue vanhu, but zvinotozongoonekwa mumarallies kana vakola for a rally ndopamaona muambulances. Ndomasvika ari kuda tagwa panapa nebepanhau reBBC Zimbabwe vachikomblena vachiti these guys they've looted, and surprisingly mukaona those ambulances achisvika munozoudzwa kuti they've been donated achibva kuRussia. Ivo hapana kana chanenge vambotenga as the government. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abina kume section medu dzemafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.